Oyo murumo nyaya isinasi. Nyaya ikambotumwa mazuva arizi. Ine meseji yamukambotumira. Kuti mazuva waumba. Wane zvinhu zvaungatombokwatidzwa. Kana muchida kundoburisa pandinoti pamusoro nyaya yakatumwa mazuva andinoziva. Pamusoro changamira takabatwa wachiti mugadheni mumature utangisa nyaya iyo pamusoro ene uzoda vakadzi naonesa nemunhu anga agara apa vese muda kuenda pamberi kasi nyaya iyi une mainterest nayo yararai naino pamusoro changamira takabatwa wachiti mugadheni mumature nemudzimai wangu ipapo handisiripokana napo asi kuti chakangoitika taurisai pamusoro imbaiwa pamusoro yemakurukota pamusoro ana ashumba chakaitika ndaisa kwamuri kupirwa vanditeerawo ndaisa kwamuri ndati vanditeerawo hama dzangu unodzipira ndoza ndovakusunga ndara kuteera dare mise mbudzi unoadresa kwandiri aiwa ndaombera ndakati pamusoro mbaiwa ana ashumba kwapere ndara ana ashumba pana bewe tiri kupanzomwe safungoranzisa sebera unosevera mukadzi womunhu taura nesu pamusoro yembayo pamusoro yemakurukota chiripo ndechekuti shuwa ndakasvika asi svikira ndikaita ndandine nhau yanga iripo yerufu taurisai pamusoro yembayo pamusoro yemakurukota shuwa ndakasvika asi nhau yanga iripo ndeyekuti tantabva kurufu nechiitiko chanchiriko chaidiwa mari ndakatobva kumba ndakatoti madzimai ndakwenda baurai varida mbudzi saka madzimai angu ndakati vaudza ndikati pandiri kutora mari ya sukumi ndikuenda ndichiona baurai muri chii muri chii aiwa ipapa maikodinisa kutora zvinhu zvichidiwa kurufu muri chii andiri muzukuru uri muzukuru ndiri muzukuru ambuya kwasukumi ndovanga vafona vachiti baurai nezvavo nembudzi ipava aiwa kurufu kwakaruma anova mukuwasha kwagwara natuemo kumaindoneti aiwa ndakatobva kumba kunotora mari yaidwa namukomana wakasukumi ndakutodzokera futi kunambo takatora mbudzi ndobva tadzokera ndobva tava kuzotora mari uye achiti ndapuwa $20 saka ozopuwa imwe mari nasekuru Peter ndobva ndikatoti madzimai zvandakudzokera ndakwenda ndokuna baura ichi vaitvarira mbudzi saka inini pandiri kupuwa mhosva waida mbudzi vakaya kumba vachiti vada mbudzi saka ini pandiri kupuwa mhosva pokuti shuwa ndakasvika kumba kwani ndakasvika kumba kwavo vandiona ndakatoti vachiti mbavha ndikati inini handisi mbavha ndobva wataiwa mbavha ndikati kana dai ndandiri mbavha ndaikwanisa kutaura nemere kana kuti ndaikwanisa kutiza pamusoro sama yangu chichenyu chikomba andikutaa zvakawanda inai mushoti nyaya idzika dzina mavhileji zvinogarirwa mamatare andinozvo mutemo wangu ndinoti sabo ungaiti nyaya yake nekuchiwe kwamambo nyaya yanoda kugarira pasi sabo aigarira pasi imimi handisota ndikusungisa sabo sekretari webhuvhileji arimo vanga vaita chikumbiro varuma vangada nyaya iitirwe panze ndaiitira mukati nenhau kuti murume uyu haisi first samon ndikamba first samon achifanwa kuya kudare adzimai vacho wakachita kutidzwa nyaya kasi ndasingade kuti ndigadzise nyaya mumba mavo
murume ane abuse yaita kuvana vake anorova siteri kuvana zvokuti amaronda zvokuti zvinhu singaiti akabvaramba kwakudani ndinoshamisika nhasi auya kuti ndiniwe mambo wevamusingadi kuti akutongei taura maminitsi uchimukohonera rumo pamusoro chenano takataura nyaya ya 18 unoene zuru kutongwa kwenyaya yapasungitipiti naAron Kawa. Aaron Kawa anoti akabata mukadzi wake napasungitipiti aenderera mberi achiti nyaya yake yekudanana nemukadzi wangu yakatombotongwa kumasoro. Anoti akamubvisa paakange abatwa, akasvika pakumubudisa banga. Aaron Kawa akanosheedza tsano wavo anovatinosiya nyama dzavo kuti amubatsire. Patisoni akabatirwa mugadheni nambiriye munyama dzavo. Tinosende akaminurwa ruoko achiedza kubata Patisoni chitipiti. Patisoni chitipiti anopindura achiti ndainge ndaenda kumba kwavo nekuti vainge vamboti vanoda mbudzi yekutenga. Ini ndaitengesa mbudzi. Aenderera mberi achiti ini handina kuramba mhosva yangu. Mhosva yake haana kuramba? Vakatonditorera mbatya dzakava huko. Nguva yazvakaitika 2 AM. Nixon anoti nyaya iya ndakatorwa gore rakapera, asi mukuwasha ndakamuti nyarara kusvikira wamubata munhu. Vamakongarana naye vakati kana chitipiti musatenderere nekuti nyaya yenyu iri pachena. VaAbhurahama ndouya vakati ngatinzwei mukadzi kuti anoti kudii. Mukadzi anovamire munyama dzavo anoti murume uyu akatombondiponza ndiri grade 6. maita yenyungu akazobvuma here mumusha yake opedzisira akazoti ndokwatinoda kuenda. Saka akazondiponza 2019 ndakamubvuma. Saka anoti Patisoni akazouya kumba ndakapinda naye mugadheni taakuda kurara nemume achibva asvika. Vachitipiti vanoti ina handina nharo panyaya iyi zvechokwadi mhosva ndaisiya. Alright. Uyu murume uyu nyaya yaisa nhasi. Nyaya yakambotongwa mazuva izvi. Mune meseji yamukambotumira yekuti mazuva waumba wane zvinhu zvakuda kutombokushwatidzwa. Amuisiye. Kana muchida kumbonoburisa pandiita kuti muchiorere. Nyaya yakatongwa kumasowe yandizvozve. Pamusoro emba andisiramba changu. Pari kumasowe pamusoro emba pari kumasowe tina kumbukira tambogara. Amamba matongwa. Meno pangu. Amamba masenda meseji rekare. Inini ndichisendera amaya amamba masendera message aiwa message nando sendera asi foni dzangu dzandinadzindza varume vangu ndo vandavanza message chinzi yakasendwa kumasowe kuti ava tongora ava vakabva zviramba masowe. Alright. Mabato nemusa achitikiti wekutora mukadzi womunhu tenda mbai zvinoda kuti muite zvakanaka. Uyu munhu ndio masoko kwenyandi tenda mbai imi munotungamirira chikoro ndizvo munotungamirira bhuku ndizvo kakuiri munofungei machi amaya vanhu vari safe here nemi vanhu hasi safe dai makatora henyu munhu asina mukadzi zvazvina basa vanhu vange vasiri safe nemi. Handingofudza here ine musaina mombe dzenyu ina tadziisirei paina ndo mutongo watinopa muno. Muri munhu anotungamirira vanhu, mune munhu anotungamirira chechi, muri munhu anotungamirira vana nevabereki vemunharaunda. Ndizvozvo zvese zvigaro zvenyu kuzvidandi kuzvida. Ndiri kufungidza kuti sarudzai 2 3 zvamunosangana nevanhu zvisingade kuti mimi mudasi
pandangana kutaura pane ndine chichemo chandanisida kutaura ende munotanga masaina mumbena kuzozora kuise chichemo ivava vanovharana murume wavo nyaya sitereka ivava vanokuona rumana ndofunga muba mune victimization yakanyanya vanorarama upenyu hwejoki vakadzani vasingaiti emgarei pasi amai baba vanogara padhuze nechikumureni ibvayapa garai pasi amai imimba menyu mimi munovharira murume wenyu sitereka mune nyaya yangu yamukasira padzira yenyu makabviswa mukuiziva ndikuzvinzwa changamire asi inini ndakatadzira nemurume wangu ndichibva ndazoenda kwachangamire ndichiti ndinoenzaniswe nemurume wangu ndichibva ndazokwira changamire vakati pane zvinhu zvine bhizi ndikakwira bhazi ndikaenda kumusha kwangu vabereki vangu vakatigaisa murume wangu akabvatera ndikagariswa pasi inini nevabereki vangu nemurume wangu murume wangu akandikumbirira regero akati madzimai angu ndinoada vabereki vangu vakati mukwasha akatirorera akumbira regero ndosaka vanhu vanopedza henyu ndosaka vanhu vari mumabhisi maziyezi is because isusu ana atezera toda zvinhu zvitereke isu nimwe zvinhu zvitaurei isusu timutsiure murume munhu uyu ndo munharaunda atifanwa kumutya andimukuona izvo sandikatituti ndo munharaunda atifanwa kumutya afanwa kuti kunyaya yemwana ayarohwa zvinoita maronda we vana aibvisa vanhu vangu aikadhiwa chiva mwana kunyepera taurai nokuibvisai makarika kutaura vana kana vachinge vakanganisa changamire vairohwa zvokuita asi hapana akaita maronda kuwanzwa amai kurohwa vairohwa amai avaka hapana chinzvakambayo asi kungoti pamusoro mbayo mataurira iwe nyarara iweyo uyu munhu andi kutonga ndaasiti wangwa asi kandira usiku kandiri pabasa rangu ndoda azvizive murume uyu kuti ndikukwanisa kumbayo amai mereji ndikuida asi murume uyu iwe tesa kuno handina dambudziko kumbayo uyu murume uyu ndomaumba respect kati mudare muno handina basa ari kuita mudzimai akazvaunaka iwewe gara nezvakanaka nemunhu manzwera aseko tigere zvakanaka mbayo wesu nevana futi handina kana kudambudziko momeinaidzo uzibhadharini ipapo ndandine chikumbiro chekutiwo maigona kundipo nguva ndipo nguva nekuti mhuri yangu ndombobuda panze ndombobuda kupanze seka hangu ndinoda idzo dzedza unobopa umbedziye uchitungamirira wega kumwana akaiti akakanganisa kumboburwa neshambo ndikadzibvisa idzo dzepauri vana vanogara zvakanaka ndikuda idzo dzemangwana makuseni mberi kuseni ndikutonga munhu anoziya munhu uyo haito aiwa pamusoro embayo manzwa pandati akaripira mhosva dzake dzevana ndingadai ati vanhu handidi munhu anoabvisa vana usatombotesa ako muziva ainyararai sumukai mubva apa mai ndapedza nemi sumukai garai pasi misa ndisukukudai sumukai amai sumukai atonopedza ava amai ava vaisire mbudzi nhatu dzavachaona kubva kune mukadzi uyu ndozvavawirira tisumukai tinoda kuti titonge vanhu vanauramba uyu murume anotungamirira vanhu orit chii chandirwadza inini shuwa mamaika sumukai inini nai marume ndiudzei 2 am unoitwa dhiri rekuchinjarisa mombe nemari 2 am mwana akarara murume haroyo murume uyo haana kana chikurudzi kuroya ko mazisi tomuti wene mari ndisekretary wavillage head tomuti wene mari zinodiwa mudare zvokuti basa rifambe revillage handiti haagona kana kuisa kana senti kasi anogona kukolekta mari yembudzi na 2 am imi mamufunga here kuti murume wayanika kupenga kari mari kana asingapenge asekuru amupenge kolekta mari handina asi kuti ndaitoti vaida mbudzi maita dhiriro usiku aibabai asi maizofana na 3 aida kuti murare matenga mbudzi izouraiwa panukuru wenyu
vaivanga vachakufanatira pamusoro ndinogona kunonoka kunzwa pani mombe mbiri mangwana pani pandandiri kutaura mbaiwo pane pandandiri kumbirawo imimi advice imimi dzeumai mukadzionere amunotenga makadhi ekuti makadhi edatopuwa uku aya akanyorwa umai padzinotorwa imimi kana dzekutava chitikiti munobvunza inoti dzeumai tinoda vanhu vanoita kutonga nyaya hatiri kurosa vamwe vanhu nyaya iyi yagara yane nguva ichiitika kune maripotsi anouyisa mombe dzatataura nezvadzo iye ndi achaziva kudzorera mombe dzeumai dziri muzita machitikiti ndo zvatiri kutora azvitapo sumukai pamusoro mbayo pamusoro changadarukavanhu hembe dzakanoita sena dzakabata imi migarai pasi muno munotongoona mambo chete imi migarai pasi zvese zvamukutaura izvo zvazvina basa ndati inini muri mayabata mombe mbiri mangwana nditi momupa 3 months dzokuti afeme 3 dzakawanda vanakuti tomba 2 months handiti vanomhaya naiwo muruso sumudza zvinhu izvozvo vezvani ndakatobvisa ndichitoti vezvani maibvisirekai mamusina mhosva ndinachitikiti pamusoro ebayo maitira atikatoenda isusuka kutaura chokwadi isusu patikatosvika mhosva yekuti ndakasvika pamba kana iwo madzimai ndakatovaudza kuti ndandine chikumbiro chandandingachiumbayo pakutaura kwamaita inini handina kumbopokana nako kana kuti nditiwo babwarai ndine kutauridzana navo kwakaipa kana kuti mukomo wangu hakuna asi kuti ndanga ndine chikumbiro chandanga ndinacho chokuti inini ndagona kutora mhuri yangu wose ndotaurawo nawo panze ndozodzokawo kwamuri ndisaka ndandichendai pansi mombe dzacho dzimwe chete kanodiskasa nezvazvo ndozvingodzida mangwana kana madiskasa munge mutaura ndikudzida mangwana totenda asi vasvigara papa uniyeka mombe dzatakuisisa idzi ati anochata nemukadzi wako akaita zvokuti achitikiti munakaposisenzi mangani munharaunda musekutanaizvo pachikoro muchii muchikoro kuta kuchechi kwamambo amusabukeri go and step down. Guarulhos. Kuendesa 16 makumbura 16 azvimotorwa zvavo usana wadya bota pati mabhutsu waisa 16 makumbo mbayo akubvuma zvamataura ndinoda kupokana zvakabvumbayo pamusoro yamubayo chinhu chiripo pamusoro yembayo chinhu chiripo kutaura kwamaita pamusoro yembayo chinhu chiripo kutaura kwamaita ndakunzwa asi ndanga ndine chichemo chokuti munondipo nguva yekuti aiwa handisi kudzoka tempo muri kutaura handisi kuparamba zvangu ndandiri kuti mundipo nguva ndine urumwe uronga hwanga hwandandinawo zvangu hwakanaka asi vachiponga vanachakanaka chatinoda mombe saka ndoba ndandiri kuti ndokukwanisa kumbotanga ndakupewa mombe imwe chete ndozvandandiri inouya yemombe
inouya yemombe saka kuti mombe mombe imwe chete ine mari nemari mangwana right vaisire hamuri maraidzo misire mombe mbiri 250 ari kuva nekeshi imwe ndo inotsika nenyanga dzaiviri ananyanga kutaaa ndo zvatinoita masabu musafarise ameno pane wabva mazoajamba taada kuti vasununguke mawapo 3 months kuti wabhadhare 3 months handindiyozo 3 months kuti wabhadhare zvakasununguka pamusoro ipapo ndo pandani ndiri kukumbira aipapanjichinje 3 months vamusa mombe imwe chete nemari 250 ne3 months dzawamusoro dzakasimba handisikuikayana chitikiti wangama kuseni iwe postori endawo naroni unorisipa mari anotambirira kuti mombe moita muchoto yaini pamusoro unonitora unosemaisa mombe pakumwana mombe kusaitini unongosemaona umaka mombe zirimo futi zirimo toti manhero kana zuva setiravira ikasauya mutina imwe mombe mukatine right 250 mari 250 mangwana sata doko marega yakwana budzi yanyeru babachitikiti aseku musandiwesere nguva ndingamudze dare pamombe mbiri mangwana makuseni ine handizokutamba neni ndine vanhu vanoda kutonga mombe ngati mangwana makuseni inotsitswa nemari edare handingafambepo ari kufambirei aiwa handisikuramba ndo pandachida kukaitisa ambaiwa handina chandiro paimibudzi sungai